Murume uyu ndakamuramba, ndakamuudza kuti kana uchida kulala neni ndakutanga ndaona zvawakaita, because shoko raakanditaurira rokuti murume wangu haaenderane neni, hanzi haisi quality yangu. Shoko rokuti quality rakandibata, ndikati iye ano quality yakaita sei, ngatanga andiratidza quality yake. Ndakabva ndamuudza kuti ndiratidze, zvikanzi ko ndikakuratidza ukazoramba kulala neni, ndikati ndozveduka tiri 2 zvino ndinozviudzani. Saka akaramba kundiratidza, ndikati saka kana waramba kundiratidza unawo rudo neni, saka ini handikudo. Zvikanzi aiwa, ndikati alright, kana watedza zvokundiratidza iwewe, inini piro yemurume wangu yakakosha, nobhedhuru yemurume wangu yakakosha. Iwewe chiendesa mukadzi wako kuhuni, because pamba pake ndipo parodi pangu pokuenda kugarden. Chituma mukadzi wako kuhuni mugomo umu, inini ndobva ndauya pamba pakopo, tirare tese pamubhedha womukadzi wakopo, papiro yemukadzi wako. Zvikanzi hazviite kuti inini neve tirare pamubhedha womukadzi wangu. Ndikati asi iwewe kurara neni pamubhedha pomurume wangu, profiti inenge iri yei kana iwewe warara mubhedhuru mangu? Kana wazvitadza izvozvo hakuna rudo. Kana Moroi muri yeZimbabwe, kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Tambotenderera nzvimbo mutoko Mudzi. Tatendera nai? Tambofamba ndifunge pane patasiya. Kwete. Asi tichanyasogadzirisa. Tichaona kuti izvo tikambozorora mbichana todzoka futi. Topedzerana nemutoko, topedzerana neMudzi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kumativi mana kwamuri. Selibingelela mhuri yeZimbabwe. Sihlangana njalo namhlanje kolunye uhlelo njalo, siyalamukela kuhlelo lwethu lwanamhlanje. Elami igama nginguthandiwa Nashe Khuthama, umandlovweni ospecial. Nzo Shumba. Ndichataura naSabhuku Kuvharazipi. VZ. VZ kana uri kundiona, mira ndikudze shamani. Iwo zvako zvaunoita zvezve uri kumasvingo. Kuno kwamutoko. Zvikuitika live and direct. Indaifungidzwa ndezvekuacta azviwanikwe muri live. Kuno kwaita amenotoramba zita raridzi tingarishatise rekuti Vharazipi, maybe ndivhara bhandi rame. Sunga bhandi. Zvakaoma zvacho. Pane nhau iri kuitika, madzimai ari kushungurudzwa, varume vari kushungurudzwa naSabhuku. Saka zuva ranhasi tinoda kumbokupai vanhu vari kushungurudzwa. Muchikamu chinotevera tichazokuunzirai Sabhuku wacho vatitsanangure kuti zviiko zviri kumboitika. Nhau iyoyi zvakare yakudare ramambo raChief Nyamko. Tikakwanisa kuribata dare iroro tichakuunzirai zvakare. Liqiniso mhuri yeZimbabwe, kunzima usokusenzakala endaweni leyi lapho esikhona eMthoko. Yazi besizitshela ukuthi maybe uSabhuku uVharazipi waye-actor nje kuphela, kodwa khanya ngani izinto zangikhona ezenzakalayo, izinto ezikhona ezitholakalayo sibili ebantwini. Namhlanje salinikeza-ke uhlelo lapho esithole khona ukuthi sikhulume labomama, labobaba, lezimuli nje ezihlukuluzwa nguSabhuku. Ndofunga nekuda kwekureba kwenhau yatinayo tichakupai zvikamu nezvikamu. Tikambokupai vanhu 2 3 tombomira tokupai vamwe kusvika manyasunzwa kuti Sabhuku ava vari kushungurudzwa kusvika papi. Pane chimwe chikamu zvekare, pane chimwe chirongwa tichazokupaika tichitaura naSabhuku. Sizakhuluma naye Sabhuku sizwi kuti side like elimi njani. Ndo chokwadi ichocho. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Farirai chirongwa chatiri kukupai chezuva ranhasi.
chengetai mukonyo. Ndine makore 52. Sabhuku chafuruka wari kundishungurudza muno zvakanyanya. Kubva 2004 Sabhuku wakati wanondida. Ini ndobva ndati hazviite kuti tidanane nokuda kwokuti iye mwana. Saka kubva 2004 kusvika pari zvino handina kana chandinotambira chehurumende kana zvemadhona zvinouya. Sabhuku chafuruka awa pakanyanya kuwahwadza kuti wasvike pakundishungurudza inini. Marambire andakawaita iwo wakati mukadzi wese wandinogadza inini ndofanira kudanana naye nokurara naye. Asi ndakaudzawo kuti ininiwo uyo mumusha muno machafurukawo ndinomukowa ndakapiwawo naatete wangu wandakasvika nawo munzvimbo ino. Wakanditi murume watakusvika muno munzvimbo ndiye murume wako chete wauchagara naye. Saka kubva ipapo Sabhuku chafuruka wanondipina munguva zhinji. Nofunga 2004 kwakauya fertilizer yehurumende. Ndikasvikawo kumafertilizer ikoko. Mudhumeni akandisainisa zita rangu nechitupa changu ndikatambira fertilizer. Sabhuku waziwa kuti inini ndatambira fertilizer. Wakauya pano pamba pangu pano. Wakanditi iwewe hauna kodzero yokuwana fertilizer zvisina pamutemo pangu. Ndikati sei nokuda kwokuti fertilizer iri kungopuwa munhu wese. Sabhuku wakanditi ndipe fertilizer iyoyo. Ini ndakaramba kuwapa fertilizer. Sabhuku wakandiendesa kumapurisa kususwoko. Ndikashedzwa kumapurisa. Mapurisa akandibvunza akati iye akanyoresa achiti ini ndaba. Ini handikati handina kuba nokuda kwokuti fertilizer iri kupiwa munhu wese yehurumende. Saka ndaisaini anozita rangu. Mapurisa akabva abvunza kuti wasainira zita nechitupa chawo here. Iye akati zvikansaka kuba kuri papi. Hapana kana nyaya maidzokai kumusha kwenyu. Ndakadzoka 2 to 3 days. Ndakauya nchitowa futi pano nemapurisa ndikaenda kwaNyamukoho kwakune bhesi ranga riri ikoko. Ndasvika ikoko ndakaenda nofunga newarume watatu waihwitinisa nyaya iyoyo. Tasvika ikoko mapurisa akandibvunza amai muri kunzi makapaza imba imimi mukaba fertilizer. Ndikati aiwa inini fertilizer ndeyehurumende ndakatambira nechitupa changu. Zvikachinzi ko iwe amai ava fertilizer wakaiwana kupi? Zvikanzi wakatambira zvisina mvumo neni. Inini ndini ndinofanira kuwapa kodzero yokuti watambire fertilizer. Hakuna munhu anoenda kufertilizer ndisina kumupa chidanho chokuti atambire. Ndakabva ndanzi nomapurisa dzoka. Ndobva ndadzoka 2 to 3 days. Ndakaona mapurisa achief asvika pano. Chief Nyamukoho kwete awa wari apawo baba wacho. Ndakauya pano ndikatohwa futi. Ndikaenda kwachief uko. Ndasvika kwachief nyaya ndakazosvika iri kwachief iri yefertilizer iyoyo. Anga aichinja manje. Akati inini ndakatorera hanzvadzi yake fertilizer. Ndikabva ndatuka hanzvadzi yake zvakadarikidza pamwe chete nomukadzi wake. Ini ndikatsanangura mudare machief kuti pandakatambira fertilizer hanzvadzi yanga isipo, mukadzi anga asipo. Ndakangotambira fertilizer ndikaenda kumba. Asi mambo handizive kuti akanga aita madhiri api namambo. Mambo wakanditonga kuti ndinofanira kubhadhara matsaga 3 efertilizer. 2 ndichapa chief, 1 ndichapa iye. Zvikanyorwa papepa. Pepa randakazobhadharisa inini ranga rakanyonzi Major Street Court. Asi inini kukoti handina kuenda. Ndakazongoona riri pepa rakanzi Major Street Court. Unofanira kubhadhara matsaga 3, 2 yachief, 1 rake. Zveshuwa atezvora wangu wakamira neni nokuda kwokuti murume wanga anga asipo. Atezvora wangu wakati buroronga hana kuba zvikanzi mukutotora zvokutamba tikuda fertilizer pano. Watezvora wangu wakazofonera mwana wawo, mwana akauya. Asvika panapa wakazoenda kunotaura nachief kuti fertilizer hatikwanise kuiwana pamadhezi amatipa. Mungatipo here mukana wokuti tikupe hedu iri mari. Zvikanzi tipe iri mari. Ndakabhadhara $40 patsaga rimwe nerimwe ari 3. Zvabva izvozvo kwakauya World Food Program yainyora vanhu kuti watambire chikafu. Ini ndandine wana 5, murume wangu neni 7. Asi Sabhuku akaunganidza vanhu akati uyu musha wake haufanire kuwana chikafu, azviite. Wamwe wakachema nokuti gore rero kwakune nzara isingaite. Zvikanzi zvandakutoita ndakunzwira tsitsi. Ndakutora vana vako ndowaisa muzita matezvara wako. Wachatambira wari ikoko. Wachidya chikafu icho chowari ikoko. Iwe nomurume wako handisi kuda kuti mudye chikafu. Senzara hapana zvandaikwanisa kuita. Ndakazvigamuchira. Zveshuwa vana vakanyorwa pafomu ragogo. Zveshuwa chikafu chakauya tikaenda kotambira. Takapuwa 50 kg, 10 kg peas, 4 liters mafuta, porridge remwana. Mwana wandandinaye anga ine 3 years. Zveshuwa zvakatakuwa zvinhu zvikaenda kwaamwene wangu. Wana wakanodya wariko. Saka mwana uyu anga ane 3 years uyu aichema semwana anoda amai. Airara achichema. Saka mumwe mwana musikana anga ine form 2, ari form 2. Akauya akati mama, rugare hatina nagogo uku.
mwana ari kurara achichema. Amai mimi mungashingirire kuti isusu tije tigute asi mwana achitambudzika gogo achirara wakasvinura. Inini ndakazosaina kuti zviri nani kurega hangu kudya chikafu ndakaenda kotora vana vangu ndikauya nawo pano. Sabhuku azviziva akabva andiudza kuti zvawakatodya izvozvo vana vako ndizvo zvese. World Food uye yakawisa chikafu pechi2 ndobva ndachienda kotambira. Sabhuku akabva andiudza kuti iwewe wakadzoserei wana pamba pako saka chikafu ichi hauende nacho ndiri kuchitora. Zveshuwa ndakatambira zvinhu zvese zvandakatambira ipapo. Sabhuku akatora ngoro yake akauya pandanga ndiri ndofunga ndandira Sylvia Kasandi naMary Manyange. Akasvika akarodha 50 kg yemashawa, 10 kg peas, porridge remwana 10 kg, mafuta 4 liters. Wanhu wachiona akaenda nazvo kumba kwake. Ndakauya ndikati baba zvinhu zvatohwa zvese. Zvikanzi nababa hapana zvokuita muroora apa. Tingakwanise kuti timuteere kuti tipe chikafu chokudya. Nhasi uno kwakauya chirongwa chekunzi kuri kudiwa maCCW munzvimbo. Akandisarudza zvobuyembe kuti it's a must unofanira kupinda ikoko nokuti kunoshandiwa mahara. Ini ndikati ini handizvikwanise ndine mwana zvikadzi unotoshanda zvandataura ndizvozvo. Zveshuwa ndakazongomanikidza kupinda kuti ndishande. Ndashanda munoziva zvinoita hurumende inotuma benefits twainopa. Ndakabva tashanda zve3 years ndobva tanzi takukupai mabhasikoro nokuda kwokuti muri kushanda newana. Shuwa bhasikoro rakauya ipapo tatichiri kufambidzana ndikaenda ndikaudza Sabhuku kwandanga ndichienda kuenda puwa bhasikoro. Zvikanzi azokupa bhasikoro ikoko ndiani? Iwo wakandiudza kuti mimi muchashanda mahara makore ese saka bhasikoro iroro ndinofanira kugara naro pano. Iwewe kana wakienda kubasa unouya uchitora bhasikoro uchienda koshanda. Ini ndikati hazviiteka nokuti bhasikoro ndarisaini handini. Zvikanzi saka kana zvawadaro iwewe hauchashanda kuCCW. Ndaakisa Caroline kanyongo. Zveshuwa Caroline akabva anyohwa musangano vanhu varipo. Anyohwa Caroline ndakanzi iwewe kana kwapinda message yokuti uri kudiwa kuworkshop kukotwa. Iwewe unondiudza Caroline ndiye anoenda kuworkshop. Inini ndobva ndazviramba ndikati hazviite. Ini ndikaiswa message ndinoenda ndini kuworkshop. NaSabhuku kubva tatopesana zvokuti hazvitaurike. Zvabva ipapo kwakauya masagi matoilet esagaya. COVID yauya. Zvakanzi mumwe nomumwe ngawake toilet bathroom chichi. Wanhu wakasarudzwa committee kuti ndiyo ichafamba ichiona kuti mavaka here muri kuzvidzira here mukupfeka mamaski here. Wamwe wangu wari apa wakasarudziwa kupinda mukomiti iyoyo wakapinda. 2 to 3 days Sabhuku akati committee yese handichaide ndakuda vanhu vangu nokuti ini ndino vanhu vangu imi hamuzi vanhu vangu. Zveshuwa committee yakamiswa akasarudza yake committee. Isusu tanga tisingafambiwe mumamisha medu aifambira vanhu wake. Isusu tisingafambiwe. Nhasi sagiye yakazouya nemabhaketi sipo safe kuti ipe vanhu waite zvoutsanana. Wesagi wasvika shuwa kwayano zvinhu zvavo zvakawanda zvaikwana mumwe nomumwe mabhuku 2 takaunganidziwa apa. Wesagi wasvika wakatara zvakanaka zvikanzi isusu tiri kugowa tega zvinhu zvedu. Tikati aiwa izvi zviri right apa nofunga hawane mukana. Akawanyengetedza vanhu ayawa zvikanzi imbo yandei kumba kwangu. Vawatora shoko na veterinary vowaenda kumba kwake nomudhudhudhu. Wasvika ikoko wafidhiwa ikoko 2 minutes wadzoka zvikanzi wabereki. Isusu hatichakwanisa kukugoera isipo idzi. Motosara henyu mutogowa nemega. Isusu hatisiri ipapo. Isu tichiti tataudza kuti hatiboyeba chinhu sipo dzimukadzisiya idzi. Zvikanzi aiwa motogowa namega. Anenge asina kuwana sipo ngaasateere kuofisi kwedu. Hatisuda munhu anotera. Zveshuwa akasara Sabhuku sipo dzomusha 8 nomabhaketi yazvo nesafe. Akazvitakura takatarisa kudai tikasimuka tese tikadzoka kumba kudo. Nhasi uno nyaya yangu inini yakaenda kwachief. Sabhuku akandigadza ndikamuramba. Nyaya ikaenda kwachief ikatongwa ndikatsanangura kuti murume uyu ndakamuramba. Ndakamuudza kuti kana uchida kurara neni ndakutanga ndaona zvawakaita because shoko raakanditaurira rokuti murume wangu haaenderane neni hanzi haisi quality yangu. Shoko rokuti quality rakandibata ndikati iye ano quality yakaita sei ngatanga andiratidza quality yake. Ndakabva ndamuudza kuti ndiratidze zvikanzi ko ndikakuratidza ukazoramba kurara neni ndikati ndozvedu katiri 2 zvino ndinozviudzani. Saka akaramba kundiratidza ndikati saka kana waramba kundiratidza haunawo rudo neni saka ini handikudo. Zvikanzi aiwa ndikati
ndikati alright kana watedza zvokundiratidza iwewe inini phiro yomulume wangu yakakosha nobhedhuru yomulume wangu yakakosha iwewe chiendesa mukadzi wako kuhuni because pamba pake ndipo parodi pangu pokuenda kugadheni chituma mukadzi wako kuhuni mugomo umu inini ndobva ndauya pamba pakopo tirare tese pamubhedha womukadzi wakopo paphiro yomukadzi wako zvikanzi hazviite kuti inini neve tirare pamubhedha womukadzi wangu ndikati asi iwewe kurara neni pamubhedha pomulume wangu profiti inenge iri yei kana iwe warara mubhedhuru mangu kana wazvitadza izvozvo hakuna rudo kana watadza izvozvo hakuna murume anokutunwa bhurugwa romwe murume iwe chienda utenge bhurugwa pitikoti nobhodhi zvandichauya ndakapfeka mumba makomo kana ndaapanguva iwe ndiwo chandikumura zvinhu izvozvo zviri zvako kwete zvakatengwa nomurume wangu zvese izvozvo akaramba saka kubva ipapo Sabhuku akandiomesera chifu wakamubvunza kuti zvidi zvakaitika here akaramba akanyarara kudarira chifi makurukota yachifi nevanhu vanga vari papo wakataura kuti iwewe murume uri mambara uri kutadza sei kupindura zviri kutaura amai yako unofanira kubhadhara akabva atuka chifi mudare mamambo zvokuti takashaya kuti makurukota yachifi haana kukwanisa kumubata kana kumubvunza kana kumuendesa kumapurisa tabva ikoko akabva ataura kuti chifi hawana zvavanondiita nokuda kwokuti ndakabhadhara mbudzi dzangu ende chiri chokwadi mumwe wacho mukurukota wachifi anonzi Oswald Matanhire akasangana nomumwe wedu pakati apa ane mbudzi 4 asi akataura kuti musafunga kuti mbudzi idzi ndabhadhawa nachapfuruka ba mbudzi idzi ndikuromba mbeu ndakasvika kudare kwachifi rimwe zuva ndakasvika ndikamutaurira mukurukota wachifi ndikati ko imimi makapuhwa mbudzi 4 pakuita sei nachapfuruka nokuti tiri kusafa isusu achiti kwai nyaya yenyu hakuna kwainopera ende hakuna kwainoenda nokuda kwokuti ndakabhadhara mbudzi inini akabva afona mukurukota wachifi kuna chapfuruka zvikanzi aro zvikanzi iwewe wakufamba uchitaura kuti wakandibhadhara mbudzi zvikanzi maudziwa nani zvikanzi mukadzi uye uri kutongana naye mudare uye ndiye andiudza makurukota achifi akanga ari ipapo wakabva wapopotera Oswald kuti ko iwe wafonerei saka uri kuichokwadi iwewe wakabhadhara mbudzi saka isusu kutoona kuti nyaya yedu kusafamba kwairi kuita because chifi wanofamba nemakurukota yawo chifi wanoudzwa zvokuita nemakurukota yawo kuti chifi nyaya iyi ngatiidai saka kundoona kunyararika kwatiri kuitaita ini ndikutoti ndioswadiyo tabva ipapo chifi wakazotitakura semhuri nemotikari yawo wakaita rudo chaizvo wakati handei kwaDA nokuti nyaya yenyu iri kuramba kufamba uko tikati chifi nyaya yedu haifambe kuno munhu anonzi Simbi uko chapfuruka ari kudada achiti kwaDA kuna Simbi hakuna chinofamba kana pepa rekaenda kumarondera haribude nokuti Simbi ari uko zveshuwa pandakatakuwana chifi ndakafara chaizvo ndichisvika muofisi imomo ndakatanga kubvunza kuti anonzi Simbi ndoupiko zvikanzi ndini ndikati waSimbi matiuraya nyaya yangu ikuramba kufamba pamusaka wenyu imimi waSimbi zvikanzi sei ndikati chapfuruka ari kufamba achitaura kuti mapepa enyu ese ari kubvarurira kumarondera nemi imimi waSimbi zvikanzi aiwa inini handisi kudaro tsanangura nyaya yenyu zveshuwa takatsanangura mumwe nomumwe sekugara kwatakaita uku sekretari anotedzana naDA akati warume ndimi here imimi wakachapfuruka zvikanzi etisu zvikanzi shuwa imimi zvikanzi zvikanzi munosafisiwa nomunhu okwamupfawa imi ndimi wanachapfuruka muri kuzvifambisa sei asi Simbi akabva anditi kana uchida kuti iwe nyaya yako itofambe apuraya pepa patsva undipe inini ndikati ndogokuapurayira pepa rokuti chiiko dai Simbi zvikanzi ndiapurayire pepa ndakaramba inini kuapuraya pepa Simbi kunofudhwa hamba yakauya atezvara wangu ndaigara nawo pano wakatofamba imhanji muna mei amweni wangu waigara pamba apo wakazotowana maiguru wangu wakagara apo so vanhu wanga wachembera wasagone zvokubata kwakauya fudhu hamba yakabva kuna mai munangagwa yauya fudhu hamba maiguru wakafonera kuti gezesai gogo wauye kukotwa watambire fudhu hamba maiguru wako yakandiudza ndikati aiwa gezesai gogo muende zveshuwa wagezesa gogo 2 to 3 minutes Sabhuku akafona zvikanzi aiwaba fudhu hamba iye regerai ndoitambire ndini alright aenda kotambira adzoka manheru zvikanzi gogo zita rawo razoshayikwa mukombiyuta saka gogo haana kuzotambira aiwa zvakanaka tapedza mazuva mairi takabva tasangana nomukadzi anoshanda namambo zvikanzi ko imi wakadzi imi hamutendeseiko kudzai nini ndikati ko indawa zvikanzi fudhu hamba yakauya mafuta shuga zvese kutadza ungotiwo nomaoko makaita basa ndikati inini fudhu hamba ipi inga Sabhuku ati fudhu hamba yagogo wakazoshaya zvikanzi aiwa fudhu hamba ndiye akaitora takabva taenda mapurisa akatiti imimi nyatsoti paihumboho kuti fudhu hamba yakadyiwa nani takafona kuna kanzera wakabva watiti zveshuwa fudhu hamba yakauya imimi chinyararai henyu
ndichakupai mhinduro yakakwana kuti mapurisa aone kusefa nyaya wotagara 1 week naikhanzera ko nyaya yedu yapa pikoyo futu hamba iye zvikanzi hayi mimi nyaya yakanga yabva kumba kwenyu here futu hamba iyoyo nanhasi futu hamba yarowa nhasi atezvara wangu kwakauya hamba futi yaipiwa mafoshoro matipoti mapoto murume wangu vafoni vana Sabhuku zvikanzi uyai mutambire futu inhingi hamba yasekuru kususwe mai manjano inini murume wanga aihwara ndobva andituma kuti endaimo inini akandiona anobva atanga kunge asvika pausika anoita hadzira paakandondiona so kuti ndini ndasvika akabva aenda kuna simbi iyeye ndiye anga aripo futi nomapepa ndakatarisa zita rangu ndikariona rakanzi mukweyo mandiri ndikati watezvara wangu ari papa asi 2 minutes pepa rakachinjwa akabva anyora sipiyo panganai mukadzi wake but hamba iyi yaitambiwa nochembere zvirema nomapofu akabva anyora zita romukadzi wake bvafonera mukadzi wake maminitsi mashoma mukadzi anga asvika mukadzi aparaini mukadzi ndiye akapuhamba inini ndakadzoka ndisina nhasi uno mafederaisa yakauya ehurumende kugara kwatakaita uku hakuna anotambira tinoita unge nhapwa kunge muzimbabwe musiri medu tiri kuita unge isusu tiri mumuti wamwe vari kuti hondo yakapera isu tiri muhondo nakachidza anotishandisa kuita waranda ichapfuruka ndakaberekwa 1949 iko zvino ndino 74 years ndiri kutaura pano ndakamirira ndini muzukuru mukuru wokwachapfuruka asara madzikoma angu ese akafa pakasara mwana achititonga pano anoitwa Israel Mubvava time respect ichiti mwana unokoma zvina musha sisi ana bambo wacho tinenge chitsinirana naye asi takaona kuti shungurudza kwacho kumanje kwanga kuchipfurikidza ndipo ndakazoenda kokrema bhuku pamambo ndati changamire ndauya pano ndakukrema bhuku rangu ndini muzukuru wachapfuruka uyu mwana womukoma wangu kazukuruhwe kuna chapfuruka hana mvumo utonga bhuku isitichipo changamire vakatora iti nazvinzwa vakatinyora tsamba tese vazimozi vemusi wefriday takaenda friday yeyo tikatongwa tikanzi endai munonyora family routine ushuwa takauya tikanyora zvese tikazodzoka futi imwe svondo tikaenda tikapereka mapepa ushuwa yakaverengwa mapepa yake nedu tikati zvakanaka namambo mozoya futi takadzokera totongwa nyaya yekuti vachapfuruka izvo makadai vabereki wenyu uyu mwana chichazokonzera kuti mutongiwe nomwana utati no mukoma ndio akasiwa bhuku nababa wavo anova mwana wachapfuruka mukuru wemba hombe isitiri wemba diki wakatonga baba mukuru ndokufa wakasira kubva akavhara kubva apa munin'ina wavo akatonga bva afa kubva waidzorera futi kuna baba wacho kubva kutonga kanguva adidiki ndobva apa first born yavo baba mukuru wayo mukoma ndokufa manje baba wakakrema bhuku vamanzwa vachita vakafa nezuro uno mai manjano iso wawani mene wakaenda kudare nyaya ikatongwa zvikanzi iwe hatikupe mabhuku musiye atonge mwana yanzi akoraiti mwana muzukuru rega atonge akatonga Joshua achingotishungurudza kusvika indahwadziwa ndati nano Israeli ka inini handidi kunetsana newe mwanangu tainetsana tikaenda kumusangano tikasvika ukada kumubvunza chinhu yanzi ndini Sabhuku hapana munhu anotaura izvozvo hazvine kuti muri baba ndini Sabhuku pano hakuna mumwe munhu kana kwamambo hataure chimwe chinhu chanenda taura nacho kubva kuno ngekuti ndinoziva zvikuru ndati aiwa kaya mwanangu tiri kutaura zvakanaka anondoita zvehasha kuchichidzira ndati nano Israeli inini bhuku harizi rako ndakamutaurawo mashoko ekumurimuna kuti uri kazukuruhwe ngekuti hausi muzukuru wachapfuruka ini ndinodya nhaka dzachapfuruka Joshua katapera isisu mozodyawo imi mumashure medu muri Zimbabwe ndo chirongwa chatanga tinacho takuudzai kuti tichange chikupai zvikamu nezvikamu tarisirai zvikamu zvinotevera munguva inotevera nzou ndozvo hangu kuti manga muchindichengeta kuno asi chiheraka vanogona kungondijambisa
saka chaapo ndichitofanira kumbodzokera guta reHarare aichokwadi ndigoudza kuti musandiona kunonoka ndanganshuya ndanga ndirimo munzira aliqiniso muli yeZimbabwe. Sithemba lizizwele ukuthi kuhamba njani ezimulini lapha. Sizaqhubeka phela silinika mbijana ukuthi silinika kungakhuluma ababili abathathu ngenxa yobude bendaba yethu sabe silinika mbijana. Uyezve tinovimba mambo vachaita basa ravo vagadzirise kana chiri chokwadi chekuti sabhuku inhubu vanofanira kugadziswazve uyezve kana usabhuku usiri hwavo zvakare unofanira kubviswa. Asi isusu edu hatina evidence, tiri kuteera zvatiri kuudzwa nevanhu tichanzwa kuti ivo chief vanenge vachiti chii zvakare uyezve kuti nyaya iyi ichatongwa sei. Asi kurudziro yedu ndeyekuti aiwa mamana mamurumo garai zvakanaka nema-next door. Aliqiniso lelo sizabe silinikeza nje ukuthi sibe kwazi futhi ukuthi uchief yena uyithatha njani indaba leyi. Usabhuku nxa engasosabhuku kumele ekhitshwe esihlaleni sokuba ngusabhuku. Usabhuku nxa ephambanisa akamelanga edelele uchief kumbe edelele abantu ahlalisana labo. Nxa kuyukuthi isikhundla asimfanelanga amele ekhitshwe kuso leso sikhundla abantu bephile kahle. Anzikana uchindida iwewe. Tanga waita sei? Nazi ndidi. Tenga hembe. Ndoda futi uwo mbhedha wamadamu wako kwete kuti iwe uye pambhedha wemurume wangu. Pane imwe yandabata hanzi tanga wandiratidza. Pfudze gatsakale mune zvikwe zvinokwa anga ari mafaro edu kunge tichitandara nemi senguva dzese tinokurudzira kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.